Anzimuda Ncube aiwa ana MP veGokwe panapa oonekwa kunzi aiwa vakomana panguva inoi vari kunyatsokuluta, vari kunyatsokureceiva mabenefits nokuda kwokupusha for the term extension yemutungamiriri wenyika yeZimbabwe. Zambira mashoko atoona kuti aiwa this person anonzi Muda Ncube ndiye akaonekwa kuti he was the first person to mobilize nokuconvinza all the 10 provinces kuti vabvume this term extension kuti vasubscribe wala ikota on the pay icon. Zora nhasi anobuda chifumugo noko muna BBC Zimbabwe yabuda nyora achiti vanoposta aiwa his video ramuri kuona aiwa anonge achideliver speech achiconvinza vanhu kuti vaindoze the leader anyora achiti power is sweet. Meet Gokwe kana MP Old Ncube, the man who is pushing for the 2030 mantra so that he can continue with his criminal activities in the Midlands. Former Deputy Minister of Defense Victor Matemadanda, also from Gokwe, was pushed out to Mozambique because of this man. Again, is the man behind Mashurugu gang who killed Mboneni Ncube, Nelson Chamisa's ally in Kwekwe. The guy loves power like ED. Thomas Wamdato kumana BBC Zimbabwe achiti aiwa this guy knows oil Muda Ncube akatodisplacer aiwa ana Matemadanda aiwa achivati aiwa vangatobuda zvavo vakatonoccupy some other positions but Midlands aiwa ndeyake nemavast deposits ari mumukwekwe munowaziva panapa ari under him, ari under his control. Panapa tiri kuona kuti they are funneling all the minerals and now they are extending the rule vachiti aiwa the constitution ingatoallow kuti totoextenda to 2030 kuti varambe vachingomora. Mboni dzemafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi, vanhu vachiona kuti hazvisi kana kumbobenefita macitizens. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.